TK. Chicken Jabberman. How is a tiger? In the woman. A puna muna mata. Puzari bagua. Puati na yopano show. Kero si omeze uza cheuka. Nekuti udari twa munyu. Auna titi iwe wakuti varitira ekuti rufuma wani chinu chino rwata unotora wakanaka uchisiya wakashata neiko rufu iwe uchitora wakanaka uchisiya wakashata saka ndati yedambe tenge dambe pasiva tinyo dari notitorera mwarinza yo titi unge dambe tenge dambe pasiva tinyo dari notitorera Chinu chino rwata, unotora wakanaka, uchisiya wakashata.